Ha? Iyo chama. Unza phone. Chama. Ipa, para do tibvire bana. Para do. Ndepi Mazimba. Samukuona zvikiitika. Kuno uku ku UK. Mazimba mako enyu anyanya. Andikuwadza makuwa. Mfana kodi anza uya aenda uku ku UK. Aenda unotsvagei. Mafurira mwana ka. Mako enyu mamunyepera mwana kunzi ndini mudaro wacho. Manje mandipinza busy. Mwana uyu anza uya aenda uku UK unopocha hove. Mai manje nenda kusonwa nemapurisa kunzi mwana wako kutarisa muone zvaaita. Apo mai emi wakupopota uri kuti mwana uyu ndiani abva kupi. Mana nenda kutsvaga vatinashe mugabe manje apa kuti zvisaite violence naamai emawa. Mazimba imi makuwa manje airasa because handisi ikoko ku UK, ndiri kuAustralia. Ndabuda mu UK manje apa ndaenda kuAustralia. So kana achinditsvaga ndiri kuAustralia handisi ikoko ku UK. Mazimba makuwa enyu anyanya. Mandipinza tight, mandipinza busy sure Mazimba ka. Makuwa enyu aya. Takuita business yokuhwanda muhodrobu. Muhodrobu yaridzi futi chadzingwa munomu tichikubhadhara rendi kamunomu. Makuwa enyu aya.